MuZimbabwe tichaona kuti ibandiko riri kukura zvakanyanyisa, isekta iri kukura zvakanyanyisa, uyezve ichidairira kubva kune zvirongwa zvatakaisa muchirongwa che-Livestock Recovery and Growth Plan, icho chatiri kutarisira kuti tokwanisa kuwana $2 billion livestock economy by year 2025. So naizvozvo tine zvirongwa zvakasiyana siyana zviri muchirongwa ichocho chekuti tisimudzire, tiwandudze marimiro kana kuti kurima kwedu kwemukaka uyezve kurima kwezvipfuwo muno muZimbabwe. So tichitarisa pakurimwa kwemukaka muno muZimbabwe, tichitarisa gore ra2021, tichaona isusu kuti takakwanisa kuwandudza kurimwa kwemukaka muno muZimbabwe tingati neabout kusvika mugore ra2022 ne15%, kubva pa79.6 million liters kusvika pa91.4 million liters. So ndo patawa iko zvino hongu target yedu yemwaka uno yegore rino ra2023 ndekuti tikwanise kubata 105 liters of million liters of milk. Izvi tiri kutarisa our demand yedu at national level pagore rimwe chete tinoda about 120 million liters dzemukaka muno muZimbabwe. So tine urongwa hwatinahwo kuti tikwanise kubata target yedu iyo ye 120 million liters by year 2025. Asi tinodavira kuti tinoibata kunyanya tichitarisa zvirongwa zviri kuitika muno muZimbabwe zviri maringe nemapastures, zviri maringe nemavarieties matsva emapastures ese zvatiri kuona muzuva ranhasi. Zvinotibatsira kuti tivake gore uyezve tikwanise kubata matargets iwayo e120 million liters by 2025. Asiwo totarisa zvakare kukosha kwazvo kuri kunyanyobuda panyaya ye-import substitution agenda. Panyaya ye-import substitution agenda ndo yatinoti import replacement agenda. Apo tiri kuti instead yekuti tiimporte zvimwe zvinhu zvatinokwanisa kurima muno muZimbabwe, toda kupromota local production muno muZimbabwe. Ndosaka hurumende iri kuuya nezvirongwa zvakasiyana siyana zvekupromota local production, uyezve tichishanda ne-our local farmers, varimi vedu vemuno muZimbabwe, kuitira kuti tipedze nyaya yekungoimporta nje, yekuimporta zvinhu zvatinokwanisa kuzvirimira muno muZimbabwe. So naizvozvo tichitarisa kubva gore ra2021 kusvika gore ra2022 takakwanisa kuderedza ma-imports by 17% kubva kuma9 million kgs dzemukaka kana kuti ma-products emukaka aibva kune dzimwe nyika, tikazvideredza by 17% kusvika pa7.4 million kilograms. So izvozvo toda kuramba tichifumende uyezve takabatana neprivate sector inyaya yekusapota varimi, kunyanya varimi vechidiki nezvibatiso kana kuti ma-inputs kuti vakwanise kurima mapastures, vakwanise kurima zvakare silage. Silage inotibatsira kuvhara buri ratinoti viability gap. Viability gap inokonzereswa nekuti cost of production inenge ichikwira, izvo zvakatibatsira kusimudza our milk production levels muno muZimbabwe month on month and quarter on quarter. So tikatarisa zvakare tiri kuona emombe dzemukaka muno muZimbabwe, namba yadzo kana kuti wanda kuwedzera gore negore. Tichitarisa kubva 2021 kusvika 2022 wandu hwemombe dzemukaka hwakakura by 11.3%.